Dani wanamenda. Wite samuno dani mabasa edu. Wite samuno dani kutibata tinoka. Tina bate weache na wabari. Tinona bata wabari ana. Wati mtimo Jesu shelikiyo. Chumbani sabana miesa. Muachwe bedu. Muachwe sabana bedu. Muachwe sabana edu. Naronga tinoka. Wea mucha imefurahi. Jinamata autaenda Waibake moto Jia shakula sivesisa Kutumisa zima Mototo autaenda Jitenga ni mazi Apari kwa konsana mojitaka Nangari baba niyo ya kujitisa zima moto Baba wenye mbosa katia kuna mata Kama wana na anayewari Kujikura inepano Tititi Sanena uya bapere mtuti Jiri kuna mata Mea changomari Kujikura inepano Kujikura Kujikana mashina Shisima kukwana shino kama Jiri kuna mata Mea changomari Kujikira inasi Kumabwana na anai Katino tena Kujimuchema kudogo mademu Kasimu faro Shungua tima Shika ya Jesu Amen. Nikaini siye mguwa Musara kwa Tunaifanya Dino tenda mwashukuru Gari tende Kushumura kwa Evangeli Kana uru mshumiri ukashumiri wao Uneza unonzi wote wakitira shakanaka. There are times mwana kana uru mshumiri Fungo yako ilipa kushumira bezi Shokora mwari noti simbino rodzaimwe Tinotodawo kushumirwa kuti tiitiriwo zvakanaka. So ndinotenda Mwari zvikuru babakadziri Mwari wakitire nyasha. Ndichada ndiverenge bhuku yaJohn 20. Ndichada ndishumire pamusoro penyasha dzaMwari. Ndoda kutaura pamusoro penyasha. John 20 verse 24. Now Thomas, called the twin, one of the 12, was not with them when Jesus came. The other disciples therefore said to him, "We have seen the Lord." So he said to them, "Unless I see his hands, and put off the nails, and put my finger into the print of the nails, and put my hand into his side, I will not believe." And after 8 days, his disciples were again in the house, and Thomas was with them. Jesus came, and the doors being shut, he stood in their midst and said, "Peace to you." Then he said to Thomas, "Reach your finger here. Look at my hands. Reach your hand here. Put it in my side. Do not be unbelieving, but believe." And Thomas answered and said to him, "My Lord, my God." Then Jesus said to him, "Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen, yet have believed." Baba tinokutendai. Furira mberi kutara muupenyu wedu. Zitareni rukudzwe riombe Mwari wangu muzita la Jesu. Amen. Ndanditaure pamusoro penyasha dzaMwari. Maybe verse ingati batsire pana John 20 ipapo ndidzoti pamashure mishana. Verse 17, John 20 verse 17 not. Jesus said to him, Arutara na Maria, "Do not cling to me, for I have not ascended to my Father, but go to my brethren and say to them, I'm ascending to my Father, your Father, to my God, your God." Jesu apa arutaura na Maria Magdalena auya kuguva, auya mukira kubwiro ra Jesu saka nekufara waida kumumbundira. Jesu ndobva usandibata nokuti atisati ndadzoka kuna Baba. Same verse iyoyo John 20 pa 24. Jesu ari kutuda Thomas, "Bata isa ruoko rwako parutivi pangu." The same Jesus ati kuna Maria, "Usandibata atisati ndaenda kuna Baba." Anoya kuna Thomas, "Oti iwe uchibata unzwe mavanga chibata parutivi wangu." Murume anonzi Thomas zita ranozikana naro chairo kuti Doubting Thomas. But I want it Doubting Thomas
ane zvaari kubatiswa zvarambirwa vamwe. Maria amukira kuguva nerudo nechido, kumuka ndinoona tenzi wangu, ndinoona paakavigwa, ndoda kunoona tenzi wangu. Ane chido amukira neshungu nekuda kuona tenzi wake, ndiye ari kunzi usandibata. Anonzi anodhauta, anorovha kuchechi, ndoratanga richiti Jesu paakauya kuvadzidzi vake, Tomasi anga asipo. Wekurovha maningi ndiye ari kunzi iwe ndokubatisa. Amen. Wekumukira mangwanani wangu usatongondibata zvako. Alisanaenda kuna Baba. Bible rasanangura richiti pa 24:1. Now Thomas called the twin. Ndokuga twin tinoziva kuti matwins right. Rimwe zita anoti Didymus. So murume anoti Thomas ane mazita mairi, Thomas kana Didymus. Zita rake mazita ake ese maviri achireva kuti twin kana kuti matwins. Matwins ndokuga tinomaziva vanhu vakafanana asi vane vanhu vakasiyana ende vachichitenge kusiyana kwavo. Nokuti tichivatarisa vakafanana, but ukaenda kufingerprint pane two vakatosiyana. Ende munhu agara nematwins for a long time anogona kukuudza kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi. Iwo waona for the first time vakafanana, but kune anotoziva kusiyana kwavo. Zvekuti anokuudza kuti aiwa uyu ndiye nhingi uyu haasi nhingi uyu. So pana anoda kutaura pamusoro pe the twin side of God. Mwari wedu ndimwari unoshanda nemaprinciples ake, ukaita seizvi zvinodai, ukaita seizvi zvinodai. But there is the other side of God, yekuti usina kutombodaro panekuda kwenyasha dzake anokonzera kuti nzviti. Moses paMeripa akanditaura nedombo, vanhu vanwe mvura paMeripa, ndokubva arova dombo, mvura ndokubva yabuda. Indakarerwa nevanhu vaindiudza kuti kana formula iri wrong, answer inoita wrong. Moses anditaura iye ndokubva arova, answer ndokubva yaita correct, mvura ndokubva yabuda. Kusanzwa vachaiko kwakapawa maresults. Ndakaudzwa kuti ukateerera maresults akuda zvakanaka, Moses zvaudzwa haana kuita, but answer kana vakanwa mvura. So Thomas ane nyasha dzaitirwa dzisina kuitirwa vavo. Hama dzangu, when you understand grace, haudadi. Ukaziva kuti izvi zvine nyasha izvi, kushaina kwako kunoshaika. Haugoni kujaja vamwe kuti haisaka kuzvibata izvi, hamuna kuenda mazvibata, hamusi serious, hamuna mati. Thomas yauri kubatiswa yarapirwa vanhu vane shungu nazvo, vamukira kuguva vasina kumanikidzwa, vasina kana kazita nokunzi vanodhauta. Iwe unotoramba kuti nini handitende kusvika ndaona mavanga. Jesu obva akuinga iwe usingatende, obva atokubatisa mavanga acho. So handitarisire kuti Thomas pese paachaparidza achaignora chinhu chinonzi grace kuti achitsanangura. Nokuti zvaitirwa Thomas zvarambirwa vamwe, kwete nokuti vamwe havasi right, ndo vatori right kudarika Thomas. Nokuti vane shungu, vamukira vachida kundoona Jesu, ndokubva vanzosandibata. Arambirwa kuti ndisandibata uyu aenda kumukira kumakuva. Uyu ari kunzibata uyu haamukira, atongowanikwa wari muchechi mune vamwe akangogara aenda achitoudza vanhu vainawo kuti nanditende svika ndabata. Jesu wauya ndokubva asvikira kuna asingatende kuti ndoda kuti usvike pakutenda, ndakubatisa. Hama dzangu, muupenyu tine zvinhu zvatiinazvo zvatinoda kunyepera vanhu kuti ndiri serious, ndakazotsanya ndikaita 6 days ndikazodai. Chokwadi chiri pachena ndechekuti utoriwo Thomas zvako, kungobatiswawo zvako. When you understand grace, hazviiti kuti uchinyire vanhu. Ndakati picture yegrace iri pamuchato. Kana munhu achichata anenge akavharwa kumeso kune vhenu. Ndaitikasitaira akati tradition kanoitwa rendomba, ndaandastenda kuti yekutochatawo ikurorwa ndoine nyasha zhinji. Zvinoita kuti vanyanyovhara kumeso, vanoitira kuti pavari kuita maprogramu esaya, kana dai anga asina vhenu kumeso vaigona kukompera nevari kuperekedza. Unoziva kuti hatikari mashura indafana vakamhanya vachisiya wai saka vanovhara. Ndimurege nokutaurisa. Ende zvechokwadi kana vakuzoti Melchizedek akavhura vheu, unoziva kuti inyasha zvishoma.
kuona kwako. Ukazoona vasina dzimba manakira vakaita. Chanuza kuti tsana wasiye pa issue. Nyasha dziripo. Thomas yabatiswa. Aibatiswa vanhu vanotauta. Basa pane chinhu zvokuti when you understand grace is no bound. Tinesha mwari yedu sokune magrupu ratiri. He's now 56 years old. Saka aisa mapictures yake birthday WhatsApp. So unabata kama no yazvibata atochembera kwa yazvibata. Ngati zviri right kuti titi kuna zvibata zviri right ipo kuzvibata zviri right. But unosara kuti generation yedu atina kusiyana nevamwe vatinoseka vakaparara kare titi havana kuzvibata. Favor yatakaitwa tararama munguva yema ARV. Aisi hafi sure. Vamwe takatoparara patakatwana mazuva ekuti motochoka. Zvekuti munofana pamundozvibata aiwa ndizvibate. Ndakakubatwawo nenyasha mazuva andararama. Nokuti chakauraya vamwe tinacho. Zvakauraya vamwe tinazvo muropa matichafa kwenda nokundona matastere. Mwari vakangoti ndararame munguva yokuti zvinokontroleka. So hatigone kuchinyira vamwe kuti vakaparara vamwe vasingazvibate neniwo daidakararama munguva yavo. Ndaindisipo. Saka munoona tichichembera musati tiri kuzvibata. Takakwanirwa nyasha. Nokuti zvinouraya zvacho muropa medu zviriyo. Ndogono tukapiwa nguva yekudzirumbidza Mwari. Noti adai Mwari andiropafadza. Vakuru makakomborerwa zvisingaite. Nokuti chakauraya vamwe unacho iwe usikufa utochovha. Haisi nyaya yeprayer. Unotoziva kuti haisi prayer. Tirana Thomas vakanzi uchovhawo. Pane nguva yekuti wega unotoziva kuti ndonyasha manje. Nokuti zvapedza vamwe nekukuvadza vamwe especially nyika ino yekuti kuti inorida pese pese. I always tell people to my holidays, vanozoisa announcements kuti don't drink and drive, don't drink and drive. It's good advice. Usano wavo chichina. But unoziva kune vanhu vanoita accident vasina kunwa vachigunwa nevanhu vakanwa. Saka vanoyambirwa vachisi kudii vachisoba. Do you know the road hapana good driver? Despite my qualities hapo kuterera mtemo wa driver, unaona kufaulu correct. Unoduanari wrong. You are who don't drink and drive ngara uno. But you want to mira pa red robot. Kuna no ya shida kupinda. Okuduma you auto found right. So ukaziva kuti chinongoti chengeta wafuti paroda ndo zvinonzi nyasha. Ukaona vamwe vaita accident hautangi kujaja. Kuti so vanongudriver havana chitambi vana. Hachisi chitambi chiri kuchengeta tsanga. Munhu unogwa chitambi chiri muhomwe. Utofa uri correct. Nyasha ukadzidzisisa. Kune vanhu vakafunda kukudarika vasiri pabasa. Usajaje kuti usafunda ukavana havawani anoshaikwa certificate rakakwana. Chako hachisinya ichi certificate chawinacho pane nyasha pauri Thomas. Zvinhu zvatinonongedzera kuti tine vanhu vanojaja vanovamwe vanhu kuti vana hakusaraiwa misikazwa kudaiso. Ufunge haasi waisa nemusikazwa asina kuraiwa vamwe vana havanzwi. Vabereki vakatokusaya vakaraira but kune mweya inorwa nemafeminist. Ukaona vako vana vasiri kuita zvemadrugs usazvitutumadze kuti ndinotaura ini handichaite ndinotaura. Vanotaurwa nawo but kuti ukaona vakuteerera inyasha dzaMwari. Ukanzwisisa nyasha hauchitutumadza hauite pride haujaji vamwe vanhu. Unonamata uchiziva ukaona Mwari kundikana unofanira kufunga kuti Mwari uwandirewo nyasha. Why? Nekuda kwekuti zvangu kuti zviflowe hakusi kungwara nekugona.
guva. Shungu dziripo, tine vanhu vane shungu. Vanonamata vachirevesa. But kune mweenu varesista. Iwe mukurova nekusarevesa. Inokwa kwatopaka panza. Moyo wako nokuchingojaja kuti usarongeka. Usarongeka. Yeti kune vakarongeka. Asi kune mweenu rongono kurongeka kwavo. Kune vane shungu yekuita zvinhu. Vanorevesa vachitaya kuti vaite. Enda azvisipita. Kogoita iwo kuti wakamuwanirwa unyasha uri Thomas. Wakatobuda pachena kuti nditende. But Jesu obva kusvika palevel kuti chisingatende ndochanobhuya kuno ndibokubatisawo. Jesu auya Luke chapter 4:5. Auya achida kutanga kuparidza, akakumbira bhoti raPita. Akaparidza ari mubhoti. Apedza akabudza Pita kuti kana mambure ndokadzika vabata hove. Bhabho rangu rinoti vanhu vaitosuka mambure vakawanda. But Jesu ndiye wakakumbira Pita bhoti. Zvoreva kuti aigona kutokumbira vamwe nokuti pane vanhu vanga varipo vakawanda. Saka kana wabata dzakawanda uchiziva kuti ndezvenyasha, haugoni kuchira vasina kubata. Why nokuti chaita kuti ubate ndiye akukumbira bhoti rako kuti asarudza iwewe akuwanira nyasha pakati pevamwe. Hama dzangu nauye kurarama inofanirwa kubva pakuti une zvaunogona kuti Mwari vanondigonesa. Nokuti kune vari kutrava neshungu hakuna chikubuda. Kune vanozvibata vakarongeka but vanosiyiwa. Asi muhanda kusarongekawo havagoni kuchengeta dzimba idzi. Yakupiri kuchengetwa nenyasha. Nokuti zvirikuendesa varume kunzou zvichiriko. Zvichiriko ufunge hazvina kupera. Haunoti hakuna zviriko. Kune nyasha dzinongoti iyi yako iyi inochengetera. Pane pataisa credit human effort. Patiri suppose kuti asi Mwari tinokutendera nekuda kwenyasha. Isu wakatidanawo nenyasha Mwari uyu. Somebody akamboya kwandiri achitaura newe. Because kana tiri kumastreets we preach from Monday to Friday every day. Saka ndakati unozvigona sei? Ndikati handizvigoni, ndikutogoneswa because zvakatooma. Aripo muna Baptist takarongeka, we are so prayerful, tinozoda 6 ways how to make it. Hapana 6 ways. It's only one way, by His grace. Osakana zvakufambira uda kuombesera vamwe so 12 ways how to make it. Iwe wakaita 12 here. Asiri akamutitsano yaimuparidza ndezvenyasha. Hatina problem nevanyori vanonyora 6 ways how to make it, 4 ways how to make things happen. There are times in which things will just happen by His grace. Kana achisumudza marombe kubva muguruva, kana masumudzwa mapa zvigaro nemachinda, musanipira vanhu kuti unozosumudzwa wambudai. Iye akatokusumudza uri rombe. Chanoda kuvadza kamukahistory kavoso. Because kwavari kwati hazoda kuti vataure kuti taizodai takabviswa uko. Anotaura kuti ndandafoira hangu pandakazonyorera. Anokukuwadza ili kuverenga. Unofa kunyora miti vanhu vanokukuwadza. Asi kunifunda kwakaipa gati pamwe pacho unofira muklasi. Vanokuyepera. Kwakabvira kunyora. Thomas ati nina handisi kuzotenda kusvika ndabata mamangasho. Maari hamuna kutenda atoti haunobhilive. But kune vanotenda vamukira mangwanani. Vakasvika kuguva rake vakamuona
kumubudira akatusandibata. Saka Mary na Thomas vakasangana. Thomas akasanzwisa Nyasha aninga auchira Mary. Udisha kutida kukudarika hivi. Stozibatiswa. Kune vakarambira kuitika mauri. Kune vasina kuvaka dzimba seri wawakavaka muri pasi musalari. Kune vanotambira kudarika yaunotambira iwe, vanhu vasina chavachibva muupenyu. Zvako izvi ndezvenyasha dzaMwari. But kana zvaitika muupenyu hwako, une vanhu vaunochinyira kuti usarongeka. Apa pashandi kurongeka. Pari kushanda nyasha. Nyasha dzaKristu dzinoda kupupurwa. Nyasha dzaMwari dzinoda kutaurwa. Nokuti pane imwe nguva takaisa credit paeffort nekuita kwedu. Tine vanhu vatinotarisira pasi nekuda kwezvatakaitirwa naMwari. Gamba ini pandinofamba neseti kuenda kunoparidza kustreet. Kwarari kune mavhenda unotengesa marombosa yaya. Vanhu vaya vaenena ndinombosiyana. Difference yekuti Mwari vakangotinotsara uyamuparidza. Dai Mwari asina kudaro, chikora hapana, kungwara hapana. Dai Mwari asina kudidana ndai ndakaparara. Bosi Mwari atozati apa pakadhibwa anofanira. Kana chitsotsi hatigoni. So anigone kuchinyira vhenda anotengesa mazembe nemaputi paroti. Iye nenyagona chatangusiyaniswa Mwari wangoti Thomas batawo. Amen. Dai vasina kudaro. Yasiri Jesu sasa notanga sitatomutida futi. Iye unosaka palevo yekuti autadze kwete nokuti unotyika kutadza. Auna zvekutadzisa. Kuti udade ndombe uri nani. Kudhava kwacho unotokwereta. Kuti unotadza uchikwereta. Feya wega nauyetati nayo feya wega utadzi. Unotadza nini? Pane zvinoda kutadziswa nazvo ka. Kuti utora nzenza kuti uende nayo vanotochaja. Unoswera usina kutadza zveshuwa kundo. Saka ndichara kushaya basa. Saudara pani mweya unochaja kuti anomoya anozvibata zvezvakatomubatawo. Kana kutamba mukwanisa kuti munhu anozvibata akatobatirwa nesituation. Kune nyasha amadzamu. Zvawabatiswa iwewe kune vane shungu nazvo asi kuzvibata. Zvaunotora nyore izvi unozvitora it is so. Kune vanhu vakazvitadza vane shungu nazvo. So ukaziva nyasha, Thomas abata hana zvimwe zvaakataura. Akati my Lord, my God. Akati Ishe wangu. Akaona ushe hwaMwari, Mwari wakazvideredza. Kusvika palevel yekuti vakaparidza vhangeri rudiwa nemunhu kwete navari kuda. Ravanodaniwo nderekuti akaropafadzwa anotenda asina kubata. Vanobva vati nyangwe ririko iro kuti akaropafadzwa vanotenda vasina kubata. Vanoti Thomas chibatawo. Kuti vane vhangeri mbiri. Blessed are those who believe without sin. Ukapedza kutaura iroro woti ubati. Vakati kuti I'm strict. Ukangoda kuti unotenda nokuti wabata zvishande. Thomas ainyura. But vakazvideredza the other side of God. Kune zvavanongoita nokuti Mwari. Izvo kana zvaitika ipambiri kuna Mwari unyarare zvako. Usade kuti nyepera kungwara nekugona kwese. Kune zvavakangotendera kuti zviitike muupenyu hwako. Nekuda kwekuti dai vakashanda nemaprinciples aripo on the ground azvaibuda. I remember 2006
ndairwara neTB ndakaenda kuNazareth. Madoctors ndanonoka kuenda kuchipatara usakana kuti unochitakaroiwa tinonyifunga zvavaresteri. So unotora time uchitenderera maprofita chishandirwa uchinzwa kunanzwa nenyoka wazodiwa uzaenda kuchipatara wozoudzwa the damage is too much munanonoka kuuya. Matest ese anoitwa chiremba otarisa marecords. Ndakabvunzwa akatunda chiremba, ndiwe here une maresults akanyorwa apa? Ndiwe time wauya nani ndega uchifamba unza hazviti. Why? Nokuti vanhu vari mumawadzo, ndakaenda paNazareth, vanhu vatori mumabhedhi mumawadzo vatori better than you. Damage iri pauri atarisa ma-x-ray nezvizvi zviri pauri hazvisi kuti ufambe. Waifanira kunge wauya nevamwe vanhu vakatotakurwa, nokuti vanhu vari mumawadzo vatori better, iwe uya too much. Kune nyasha dzaMwari dziri beyond science. Zvikasashamisa hasi Mwari. Chiremba akazvinza musoro kuti izvi ndozvisingaite manje. But ndiye Mwari anofunga kuti tsano raramai. Situation yako yakatora vamwe vakatofa. Mukadzi aende issue of blood, number one thing, asaka celebrate healing. Aifanira kucelebrate that she was a survivor. Why 12 years bleeding is not a joke. Imagine 12 months bleeding. Imagine 12 hours bleeding. Yet akaita 12 years but achifamba. Zvinouraya vamwe iye akachovha nazvo. Kuna baba vakaenda mwana wako kuna Jesu vashiwa kuzocomplaina. Zvandabaenda mwana wako kwadzidzi vako vakamutadza. Vasakuona ndangomaliza mafundiso. Amugare yangu aida ngowaratidza kuti umane basa mukutadza. Ndakaenda mwana wangu kwadzidzi vako vakamutadza zvikamubata zvinomuisira mumoto kana kuti mumvura. Alright vatadza. But wadi kumbouya kuzotenda papi pazvinomuisira mumoto hazvisikuda kutandara naye. Zvoda kuti atsve afe. Pazvinomuisira mumvura hazvisi kutandara, zvoda kuti anyure afe. Kokupupura kuti zvinomuisira mumoto nemumvura, asi moto nemumvura zvamutadza. Unoona kutadza papasta chete. But moto wacho unoda kuti mwana wako anisevhaiva ko. Dambudziko racho rinenge rinozosolvharega futi. Nokuti moto nemvura pane zvinobhalansisana ipapa. Zvikati kumoto akuti ichezvotorodza kumvura. Kuti uone kuti dambudziko racho rinenge rakarongeka zvokuti anochengeteka mufana une mweya wekukomplena chete. Pei yacho haikwane. Unotoiwana isingakwani. Kuna wasiri kuiwana yacho hashandi. Iwe unoisingakwani. Inotoverengwa kuti haikwani. Kune dhimoni rekuti neshoma yacho haiwaniki. Unosvara kuti ropafadzo rauinaro unogona kusaruona nekuda kwekuti unozvikopeya neupenyu hwevamwe. Yaunoitirwa naMwari ndofevha manje. Kurarama munorira kuti every day uchiita kunzwa stori inochigara imomo. Yakaenda basera vakatororwa mota ava vakarobva iwe asine Mwari achitirangarirawo. Thomas yaunokubata ikapfike nyore unoita kunzwa nyaya sekunge munhu asiri muno. Manzwiro atinodziita tiri muZimbabwe ndomanzwiro aunodziita uri mukati mazvo. Asi mwoyo wako unokuti dai Mwari dai vandirangarira, dai Mwari vandichengeta vandirangarira. Mauri kurarama muraramike, amugarike, munorema, munorwadza, mune nyaya dzirimo, but mune nyasha dzakakuchengeta zvokuti unoita nyaya dzekunzwa sekunge ugare kuno. Kana zvakukurukurwa unoti tokuzvinzwa ina asandazvione. Chinoita kuti usazvione ichi kuna anokujengesa. For thy word is a lamp unto my feet. Mwari unogaidza tsoka dzako. Pamwe pacho unenge watongomvura nepo posara pachiitika zvinhu. Kuti unyatsoti Mwari vashanda nenguva yekuti njengesa uzvione. Unototi handakatobva ipapo. Hameno chakamboita ndingonyumwawo so. Chaunoti hameno ndochandiri kuti inyasha.
Hakuna chinonzi amene chakuita ndisuruke ipapo. Amene chakuita ndirigere kupinda mukombi iyoyo. Chauri kuti ameno ndo chinonzi nyasha. Thomas yawanzibata iyi. Ine vaitadza. Kwete nokuti vane zvivi vakakundikana vana kurongeka. Vaitova neshuvu. In life, they work so hard and things are not working out good. But when they are reckless and things are okay. You don't need to understand the life in Papa. But you need to meet a discipline. No one will meet this spot. We are not going to be able to chapter next week. That's a warning. That's a warning. Note kana rupe akurowa anga bororwa futi kumwa akurowa futi kubetelema lati wako mzogoro istisati mimi ndo bana mzogoro ile simba bali mzogoro unao mumunda mukushada ruta chinonga zvakasara ari nonga ari kumashuri semutemo ishirika tinenerera kulati kumberi kune vasikana variko but boys watani ngaone Abena musikana kushura ndo kwa kwambwe analyze ananga waona. Watu tora ngitilipo. Anotora zvishwa. Thomas yawabatiswa aishe munhu wese. Especially time yako inepinde kutonzi inodauta. Nekuchechi kwacho inorova nokuti pakatomboya Jesu kwadzidzi that Thomas was not today. Unotozikana kuti unorova. But they don't know what to fight. They don't know what to do. They almost went down in the old church. And the Bible not like the room, but those other and Jesus appeared. When those other doors are closed, apparently flesh, you know, upon the spirit. But the door of Jesus appeared in the flesh. Inamba wechipindira aine flesh zora kakiwa alizoti kuna asingade zvomwe yacheta ndazvinobatika Jesu atopinda mukati hana rimwe raakanyanyuparidza akangorova repaThomasi chete bata isaruoko parutivi usafanira kuti Mwari anokuitira zvaunoda kwete nokuti unoita zvaanoda but nokuti anokuda Bible inoti Samson wakarara mumba mechifeve. Vanhu vakamumirira panze vachitomubata. Achibuda mumba imomo akabuda akatakura magedhi. Ipapa akarara mumba mechifeve. Hapana chakanyanyovanzi chasitereka. Kurara mumba mechifeve hakusikuenda mutandara. Haana kurara mutakishop kumba mechifeve. But achibuda imomo simba rinayo. Simba rinobva kupitsana musiri kunzvimbo chaiyo. Mwari vakangodawo kuti magedhi atagurike. Vanogona kunge vakanga kuti warara kupi. Dai Mwari aishanda nekwatinorara. Ndatopedza. Unoti Mwari haazive here zvatoita izvi. Mwari pane paanosarudza kunge asekuziva zvauri kuita. Zvokuti anokuropafadza unotofunga Mwari kujustify zvisiri. Asolo kutona nyita but Mwari ane favor kumana. Uyu. Nokuti toziva ndarara guys. Kotozivana vakitiri abanyama tiri society mochete. Tine nyaya dzatinotochengeterana dzatozoziva. Rahabu wakarohwa. Rahabu chaiva chifeve. Book of Joshua chapter 2. Chifeve chaizikanwa town yese. But kurohwa kwake Mwari vane metsi yavakashanda nayo. Bible noti mashuko paakawira pasi vanhu vaiva mujeriko vakafa. Chavari kufira Mwari ada kuuraya evidence record. Nokuti Rahabhu akangorohwa pane vanhu 2 vasara ndovanomupenya murume wacho kuti munabvunza kana vashanda totinye dzatinozivana totinotera vanyovereka. Pane vezvanoneseri kuti vamunini kana masvika nzvimbo munobvunza maakupitana neMoses. Rahabhu kurohwa kwakosa kuti Mwari havaizive waitamba.
kukwanira wanyasha. Usazotaura dzimwe nyaya kune vanhu 4 ways how to attract a man. Yako ina attraction ine grace chete. Pauna hapana chinoattract, hapana chinoyemurika. Chifiri chaisana Jeriko yes. Usakuti pamwe pekuti Mwari vanokukomborera kuti unofungidzira kuti havasizozva ukochita. Dai vanhu vaikuenda kuna Mwari unotaura marekodzi ako. Hawaikomborerwe. Bozi vaikuenda kupureya kuti Mwari munhu anoda kunyora uroyo akabvisa mwoyo. Saka anotanga avazive dzingori nyasha dziri pamusoro poupenyu hwako. Tine marekodzi asingaiti. Thomas akataura pamberi pevanhu vakamuudza akati ini handitende. Haasi makuhwa kati iye ndiye akadaro. Tende kusvika nevatana vamwe. Jesu akatoparidza kuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. But iwewe Thomas bata. Hausi kubata nokuti unotenda. Itori level usatotenda kwacho inoni. But chandiri kukubatisira ndichiri kubuda. Ndichiri kubuda. Peter wakaramba Jesu katatu. But Jesu anakuramba Peter. Buda pachena chaikuti hatimuzive muchida. Ini kare nefa Peter akashinga bozi pakabatwa Jesu Getsemani. Vadzidzi vamwe vese vakatiza. Peter akateerera. Vakasarwa akashinga ari naishi wavo. Sina zvondo vatoti wese anodorambira Peter. Kune time yekuti kusangana havo vanonga zvongoramba zvichiitika izvozvo. Unoona unonopikisa. Unoshangaingizva kumwese. Unozorambisa mano WhatsApp group kuti faya yacho so. Peter wingi. Asi Mwari une nyasha. Mwari une nyasha. Hama dzangu dai dzisiri nyasha tine marekodzi anosevesa. Mwari izvozvo anotozviziva but wakatotanganira amuratidza umwari hwake the other side of God. Dai ndakuisa judgment ipapo nemarekodzi nenyaya dzatina nezvatinotaura. Thomas wakataura wega hakuna munhu akakuitira makuhwa wakati nani tende. But Jesu paanouya anoenda kune munhu wake asingatendi. Kuti tsanobata. Tine zvaka kune mari dzawatenderwa kubata dzisingabatwe nedofo rinenge iwewe. Irikushaikwa neshasha mari. Mimwe mikana yamasangana nayo irikushaikwa nevanhu vari serious. Vakarongeka. Vane mapepa vanokwalifaya. Usafanira kuti kana ukatopromotwa so kuna anoshandiswa pasi pakuva zoti munhu idofero. Unonetseka kuti vanhu vanatsoziva mushiri munhu. Wakakuita fivha yakadai so. Mwari vanoononza kukanganirwa. But record achiziva asi vari kuratidza dzimwe nyasha dziri mavari. Muutera hwedu Mwari unoratidza simba rake. In our weakness God will manifest his strength. Ufunge bhuku raGenesis munhu paanotukwa achibuda mugadheni. Munhu anotukwa uye achikomborerwa pakutukwa ikoko. And I will explain. Adamu akadzingwa mugadheni. Akanzi you eat out of sweat. Kuna chisina kumira pana Adamu eating. Chakachinja iorder yemadyiro. Haana munhu uchaziya nenzara akanzi uchadya cheziya. Kuna kudya kuchiripo. Mukadzi ucharwadzwa nemimba pakupona kuti nyangwe marwadza aripo unenge uchingobereka zvakadaro. Atadzira Mwari but anoramba ari fruitful. Achibereka vana. I will increase pain in childbearing. Ucharamba uchitobereka vana. Nyangwe marwadza aripo but kubereka usizomira. Nyangwe uchitoshanda uchibuda ziya but ziya rako richakurewada zvekuti uchadya. You will you will eat. Zvika sekunge Mwari vasiri kupanisha munhu.
Asilungorulorwawo. Somebody else you can do street na matri ofundisi Bible roti unofana kuti nacheziya na matri wanope mushana nebudeziya ndiji. Ngati uri right wataura uri wrong pakuti ukukota paitwa munhu. Bible rangu not you must rightly divide the word. Pamwe pacho zvoti akupetorwa nyaya iyi. Original plan munhu angasingadyi out of sweat. Munhu aidya out of grace or those waiting. Adam asivana mari aitoshanda mugarden. But angasingadyi nokuti ashanda. Aidya kuti ashande. That's why munhu paakasipa day number 6. Mangwana acho day number 7 was a holy day, a Sabbath day, a day of rest. Kurati munhu anakutanga nework akatanga nerest. But munhu anatwari vano tinaye. Kurati munhu akatanga eating, not working. In other words, no order yaMwari, you must live by grace, not by your strength. Pese pa unoshanda nesimba rako, usalimbe simba rako imbanyasha dzake pasimba rako. Nokuti ukalimba nesweat nesimba rako, zvinhu zvacho zvaopposite. Pautonzi uchadya cheziya mazuva anogona kuti kuda ziya nekusadya. Unoshandira mhara unoti wabhadhara. So pakuda nyasha dzamwari dzinokuchengeta. Ukatarisa upenyu hwako zvakuvadza vamwe wakapindana nazvo. Vanhu ukasvika ukaona kuti asi dai Mwari vandirangarira, dai Mwari vandisimudzira, dai Mwari vachinja malevels elife yangu. Level yautoriyo ipane nyasha zhinji. Kune vakamukira mangwanani vachida kundoona Jesu. Vakatadza. Vakada kumubata, vakadzosandibata. Haasi maedheni, vanhu vane shungu vanotoreresa. But when Thomas wapiwa opportunity, it's not pure vamwe. Kurati kana Thomas anofana kunamata with a difference. Mukadzi ane the issue of blood. Wauya behind akabata the hem of the garment akaporeswa. Andikuonesa umekuti I need your touch once again. Mukadzi we issue of blood anakuimba iyoyo akati I'm coming to touch. Akatoimba opposite anakuti ndikuya I need your touch akatoona ndobata them. Ane nyasha dzaakaitirwa. Nokuti akadevelopa formula yake yega isina. Vamwe vaida kutobatwa naJesu kuti vaporeswe. But iye akabata akapora. Ungamuda ushanda neformula isiriyo but tuwana maresults chaiwo. Unazati mai va Moses pavakabereka Moses kwaitwa nemurawo kuti mwanangu uyu wese aberekwa ngafe. Mai va Moses ndokuvavabereka Moses. Ndokuvavaiswa kuti pasalari yekubereka zvinosirizvo. Mwanasikana waFaro paakadzoka Moses Miriam akauya zvati kutsvagirei radira muisa mwana. Zvikanzi mutsvage ndomubhadhara vakabhadharwa mistake. Vana vamwe vachiurayiwa vachipinda pasara ndokubereka zvinourayiwa. Nyasha dzamwari dzakatanga nefamily yakwaMoses. Zvaurayisa vamwe vamwe zvavabhadhara. Zvapa vamwe nhamo vamwe zvatovapa rugare. Kune murume aida kundovigwa 2 Kings chapter 13 verse 20. Zvati achida kumukanda vachienda kundonoviga vakaona hondo yeMoabhu ichiuya. Ndokubva vakomukanda pane rimwe guva raiva pedyo rakashama raiva guva raElisha. Paakaguma mapfupa aElisha ndokubva aita back to life. Chamudzora back to life haisi proper burial, idumping. Vakamukanda kuita kuti vakamuviga. Vakatomukanda mune rimwe guva chinototiza akakandirwa mumunana wake. Proper burial unovigwa zvikangova. Pamwe pacho chakunyudza iye kuti kubatwa musha usukukandwa. Yes. Pane umwe minano unoda kunyudzwa saJona. Pane umwe blessing unoda kuvengwa nehama saJoseph. Yes. Pamwe pacho chiri more dangerous ilove yaunopiwa panguva isiriyo nevanhu vasiriyo. Kare vanhu vaiyambirwa kuti ungwarira vavengi vako mazuva anongwarira munhu anokuda. Munhu anokuda dangerous kuchiona BP is no one so inyaya vanhu vanodana nawo. Unaweza kusafuma makuroa
Jana pipia wenda wewe. Anokuda ari dangerous. Pakashayikwa Mwari, anokuda wacho no problem wombe. Unodiwa nezvokunetsa. Kunetseka kwesu munhu unenene. Kwete akakumaka, anokuda. Jato kukuti ndokuya kwenu wombe inotuye kuona ichi. Kwete kende mirako, munhu unoda nene. Oro zikasana mata ndopara kuda ndamutsikura. Thomas yawabata ine vaneshungu ine vanhu vari serious varikuitsvaga haisi kubatika. Saka waifana kunamata Mwari with the difference. Nokuti nyasha dzavaitirwa idzi dai vaiziva kuti kuna vanozvitsvaga nemaziso matsvuku vari too serious ende havana chikubuda. Kune vakavimbika vakarongeka vakapiwa chirwere nevamwe vavo vakafa. Iwako anoswera aripo hauna kana problem. Pari kuti toona nyasha dzaMwari uchiri kukomplaina yawabata yarambirwa vamwe vari more qualified vakangwara havasi kuibata. Life yawararama iri kuvarayirwa neshasha vachiipotsa. Ndakati tibvise mweya wekukomplaina tiende mweya wekutenda Mwari. Tigone kuona nyasha dzaMwari zvadzirikuita patiri. Hongu une chirwere chiri munyama yako, but yekutomborarama chiripo. Dzimwe nyasha idzo ndokuti zvinotouraya. Saka pane nguva yekuti uri kuona dambudziko hausi kuona nyasha mudambudziko. Dai Mwari atiwanira nyasha. Kana tawanirwa nyasha, tive of help to our brothers, our sisters. Tiregere kujaja vavo nekutaura muzisirizvo. Nekuda kuti zvedu zvakaita. Tine zvatinoudza vanhu zvinotsondora. Unoziva kuti hakuna chinobohwa chekuti problem yako zvinhu zviri kunetsa zviri kuitika kuchechi kwawako wewe uchiti pamwe zvinoite musha. Zvisandaridza vamwe kuti chechi havisi kudenga. Expect anything kuchechi havisi kudenga. Kuchechi ufunge kutonyewa munhu. Manje vangandidaro havisi kudenga. Vanotodaro panoita vanhu. Iwo ukazati wakaenda Mwari ndinopinda muchechi mune chechi yakafana nechipatara. Pamwe varwere vanononoka kudaira mushonga vanonoka kupora. Saka kuna mwana ungatoti serious. Ari munhu. Saka not every good hospital ine mochari. Isaine kuti mwana azofira kuno. Basi esa anopora mwana ufundirira. Chinonzi nyasha ukachiziva. You treat people with love. Hauna waunojaja. Why kuti zvikuitika mauri? Wasa kuti zvinhu zviri beyond choice yako neability yako. Sitangati nakei guys. Hauna kuzvisika wakatosikwawo. Hauna chawakakontributa uyerekana wapanyika. Kune vanhu vanotarisa so kuti havakatishateya. It's still nine. This is beyond your control. It's all by the grace of God. Zvese zvawaachiva ungafungidzira kuti effort yako kune vaneshungu nazvo vakarongeka vasina kuzviwana. Batu ukaona vasikana vanomira murodhu wozomboita kakataime kokumboenda padhuze navo so unyazoona kusaka kutopinda mumba kwacho dzitori nyasha shuwa kana timi iri panzapa usateerere manini kune vanhu kumana nokuti wegona unetsika kuti kuhasi mumbainda vamunhu hamungopindwi. Beauty is not enough, it's not everything.
Hapapindike. Nyasha dzikasakuwanikwa. Unonomira panzapa right. Usina chipomberwa. Chikuwa unokuona uchakisha kuti sei. Bosi bakopera ipanzikani mubano izi ndo nyasha zokuitika apa. Itimwi. Wefa ngiri ukuiri. Thomas yawabate. Aibatu mtende yawe. Ayotole mbidi mtawo. Taipi hapa ibatu jinish. Osa kuni blessing yekuti unengo chakafaka ni mapepe kuto makuvume kumwaraka kuitia. Because hashifite. I remember 2014, pandakatanga ufamba ndao pale, so naenda Nairobi Kenya. So pale wana wako hapa street pale so wanashaka usiku aviation airport. Sasa ndo nani kitoto za begi kishika so. Mfundisi wangu kwa road. Ndio bali kuuza mrupeke zani. Asifite. Thomas. Asifite mtendi hapo. Sasa ana research haita. Hapo mradi za ukiwa unaombe. Ana watu ya kwangu mpeleka Samuel. Unapesa mabodi pass ndini hapa. Unasema kama na bashamba. Bosi tu Thomas cheche. Ukabisana ni muda akakuti Yesu chini mpeni. Isaini kulipa liste wale mfano kufa ndio watu forward. Thomas kuna na maunyasha. Sasa tuna kama wafara baba kuona. Au tushimpe ni nani? Mosa ufite. Wai muzima uwa msinga ngojita zuraya. Timu rangu na nena bao. Kitaba bao. Wakafa. Jakaora ya zatu jijiji dinda matrela. Na ifa. I was not into Africa. Shauzi nasi nikatarisa. Nikataka mashauri watu wa Mungu wakatwenda. Ende shakaora ya shabi shumitaka tsitsisa. Nato Thomas. Andamo shibate ndakatomba twa Nyasha. Batika na wanatoka so tesa na mingi. Oneka tokura haba shibata kwa wana. Ufunga kwa wani. Atina mshibate. Takaba twa hii. Bosi bahakati njengesa itayoto pinda ndiye njengesa. Tini bao mtaito mnanzeza. Pamoja na roho si ndio wangu. Waitu njenge, waitu Mungu kutura kami. Esa Mungu wanataka watu kama asa mzote kuno mwanzenza bao. Sawa na kuona sasa kama na shibata. Sio wana baba dana wakoma na. Unaanza kukuta kabisa sasa. Ama ndio mtu kabisa. Then what one testimony mchato wangu 2017. Anaomba chata sote ndo unarudi gastrini. Asa ulisema kwa kurudi kwa Mungu. Pamoja wakati ungekuwa ni Nyasha na mwali. Ndio unakaa kana focus sana. Itakaro na mada au msanda hakuna mata. Wakati tazungumzi ndani. Wakati wao ni sisi kwa ndio explanation. Maria, ni mwangu. Sasa tunachakua bura mchakula Mungu. Sasa tukule nazo. But you can't look bad. Amen. Somebody from UK informed me one day, I wanna say on Facebook. I was going to start DZAMWARI ni makachake ndinatandina. Ndovanitinda. Jipani siro because munoda isa ativu kutoka jini guys. Baba change munoda. Baba ndo nikupurira kuti baba wenyu vanoziva kuti munozvida. Saka vanye kwanda uzvide baba ndo kuti baba vanoziva kuti nenda sei.
Don't want to tell you then to a quotation. To me, Jerry Mari, Video Damari. Papa no Gabriel. So we can put it on Peter. When you don't care. Daga mukina mangwana mtao tukapita Jesse by 9 tukafuna. Akapita 1 hour. After 1 hour ndo vaisa Mariese kwa stevini. Yemucha kwesi. Kutozili sala lutineti tipita. Inafika mtakutora time mtura mali. Yeah. One week we must take fight up and usiku. But I would have not disease. But you will not have to do tomorrow. Just not down the some don't have forward people say you must say that Thomas teach. No, Anna Thomas. But too much one so when that one was not charter, and you can watch in them. I found that I would die city Jesus. Nyasha, this is how political Najite. Basically, all of the people who are going to Papa, when you are going to go there, you are going to get a Jita. It's a credit, Nyasha. Could you issue? Yes, all that achievements. Alana. Akamukira kuseli Maria. Akaenda kuboraki. Akataka kumundira. Au ya ndugu. Ndiye au ya Thomas akaingwa. Maria akaenda kugua. Yesu akawa mumbama kama na Thomas. Itakuchagwa. Kune blessing inokuchaga. Shakuti kama yakuchaga, aufana kuzonyepera wao. Ufana kubava kuti zviita unazo wakaita iwewe. Mwari ndo akafunga kuchinja upenyu wako ni Nyasha DzaMwari. Highlight so you must have connection. Kune connection yakakuya by grace. Kana wapa nimachinga. Udapachena kuti akati sumudza kubva muguru akatisa pano. Usanyembe kuti you must pave your way to get there. Makagadzirwa. Amen. Ndiye akakubvisa kumarara akakuisa kana machinda. Usazonyembera vanhu kana waipapo kuti you must make your way to the top. Sana unamawira amaita nimubva pasana. Ndiye akaisa ruoko rwake rwenyasha akakusudza kuti gara waipapo. So kana wapa msora hapo usachira bali pasi. Nokuti unakuya nesimba lako. Kuna akakuwanira Nyasha. Ni waneshungu nasha. Wasabu kana achiva bali kama nono sina kwa achiva. Aluta anakurungika. Anakurungika. Abana na budget. Basa nguti kamara abana na budget. Raisi ni budget. Pale Nyasha dzangomuka. Tine zvino upenyu zvofana kuti tikatarisa kudaiso. You become humble. Unazoti yaisi foti yako usugona kwako usugona kwangu. Pale akamumuswa na Mwari akazichita wish ndikaachira ushaka. Nokuti kune vaneshungu. Vazvispita. Amen. Yo mazuva dai vari neTB tariswa medication for a year. Take 14 tablets a day. My tablets were 2006. No medication every day 14 tablets. And they will just comment about you must eat first all the normal pills. Ibaba oshande. She comes to the normal pills you want. When we want the right medication. Wakati developa ine TB yani 3 yaka resistant mshomero wakafa. Alipa right medication. Ukafuza tu mshomero yakadanga ya unomwa urukenda kuna doctors akarokeka. Thomas usanyete kudara. Paka shai kwa Nyasha.
kurongeka kwese kunoshangaza. Zvakauraya vazhinji, Mwari akakuchengeta mazviri. But nhasi unotadza kupupura nyasha dzaMwari. Pakatonzi vanhu vematestimony weya unachaunutaura nongangogare munhu. Yetu ukavheta life yako uri Tomasi. Iwewe chane kudzoka vakaimba iwewe. Une motikari inonzi yako iwewe. Neraunoshanda iroro. Nekusafunda ikoko. Hausabatongopupura. Urunonge zviri normal. Hazvisi normal. Zviri normal vanhu vakangwara ndo vamaachiva. Asi Bible rovati the race is not to the swift, nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. Ona kuti ndakaita kupihwawo naMwari. NdiJesu akatitsamwe kukwana iwo apa. Otherwise kune vakazvingwarira, vakarongeka, vakatraya mission. In this kind of a preacher, I started in Bible school, sorry to say this, but those are me, Andina. Kune vakatofunda, vakavirika, vababili, vakadii. But mwanaka kuti tsanurova iwo. Sasa unotorova sindie. Unotorova kafunda kuti tsanurova. Nokotoro Tomasi zvako. Sawana mwachishumira wako nokuchira munhu. Taako nokunyatsorowa, hapo nokunyatsorowa. Akakutiwo unogona ndiani unogoneswa. Peter paakanzira Jesu akabvunza kuti vanhu vanonditari vakataura pfungwa yevanhu. Zvikati kwemi munonditari. Vakanyarara asi Peter ndokubva ati kuri Mesiya mwanakomana waMwari. Jesu ndokubva azoti zvataurwa naPeter zviri correct, but pane chanoda kukorekta. Jesu ndokubva ati nyama neropa hazvina kukuzivisa, asi kuti Baba. Statement iyo inoreva kuti hauzive waziviswa. Saka usazodadira wako kuti tinorova manzasi hauzive waziviswa naBaba. It's all by the grace of God. Nokuti apedza kudaro, aigona kutendekira vamwe vake so. Ndani muri kuzviona kuti mese mamatiziya. Vatu vamweni yatsoona so. Amesaya muno. Saka Jesu akasika kuzvikoreta kuti any revelation haisi credit pahuman effort. Baba ndivo vanenge vada kukuzivisa. Ukaona vanhu vakuti unogona kuparidza ipa Mwari mbiri. Hadigonekera Mwari usina Mwari akupa nyasha dzacho. Zvitsane human effort uone. Hazvibude. Nangoparidza nemumwe murume aiti akaparidza kuti ina hangu handina mazhinji. Ndakasunga ndikati sorry ndine mazhinji. Unotanga kupikisa munhu. Gamba asi baba ndine mazhinji. Umesa credit pana Mwari ane zvizhinji. Haisi nyaya yangu. Vanhu vanoparidza vakafanana nevanhu vanoverenga news. Munhu anoverenga news asi akatsvaga news dzacho. And haaverenge dzaanoda, anoverenga dzaapiwa padesk. Saka hakuna anobvita umwe. Wazi kuparidza kutaura zvavanzi naMwari kutaura toite zvawaronga. Saka apedzawo kutaura ataura zvavanzi naMwari ataure. Saka unomukunda sei vese maverenga news dzakapiwa. Haisi competition. Mwari une chikodzero. So kana vanhu vazoti anenge anorova sei. Ingoza kuti ndiTomasi wamuri kudaro. Haatomukunda mariri amukira kugowa. Vamonziwo tsauro ngobata iyo bozi ukasabata mitokuluza iyo unokudhauta dhauta kai. Oza tikuti Tomasi Jesu akumuda. Anzo zvati itaimi ikasabata taruza pana. Toshaya mfundisi manje akasabata. Saka tauchibata iyo titi yakaenda kwani. Peter paakadzikana mapure pakadzika akabata hove. Peter vamwe vese vaparidzirwa naJesu, but Jesu akusvika pakuzviziva kuti vadaparidzira vatenda, but Peter akasabata hatendo. Saka tinoti Peter paakabata hove dzakawanda akati shebva ipandiri ndiri kutadza. Hove dzakamuparidzira kudarika message. Hove dzakatomudza kuti hausiraiti, but message haina kumukonvinza kuti kutadza. Fish ndo dzakamuudza kuti hausiraiti. Akabata zhinji akati ishe ndiri kutadzirwa ipano. Kuna kuti zvauri kuitirwa Peter Mwari une chikonzero anokuda.
Variko vakuti vakasapiwa zvinobatika tinovaluza. So haisi nyaya yekuti vanodiwa kudaika vasina zvavabata. Inyaya yekuti Mwari vanoziva utera hwako. Variko vanhu vaudzwa kuti ndinobuda vanogutsikana. Pana unoda evidence. Saka unotoziva kuti Thomas akasabata chechi yashota vanhu. Iwo uchibata mumwarambiro. Saka ndisi wanokushumira. Une zvawabata nekuachiva mulife. Usaise credit pabeauty, paintelligence, pamaconnection. Nokuti kune vari more beautiful, vari more intelligent, vari more connected. Pasina kuachiva sezvawaita. Usaise confidence because takaita 3 days dry fasting. Haisiyo nyaya. Jesu achitopedza kutsanya, Satani wakauya kuzomedza. After fasting, chakataka kuya is angel, devil. Saka ifuna kutsanya kumudzinga Satani. Aiwana kuzouya wapedza. Ndati achingopedza Satani pacha. So zvimwe zvaunoitirwa naMwari hazvina kuti azive zvaunenge uchiita. Zvinotonyangadza zvausingadi unotoita. But kurarama unorarama. Inyasha dzakuraramisa. Dai kuri kuita kwako neefoti yako akararamika hazvidiwe izvi. Sei munoita kuti vari kukangana vari kuignore. That's the grace of God. Vanotozviziva zvaunovanzira chechi yese vanozviziva. Kwararwa kwabviwa vanotokuziva. But vanongoti rarama. So iko kurarama kune zvawachiva nekubata. Ndozvaunofanira kuti kana wapiwa nguva yekutenda Mwari, uti Mwari hamusi munhu. Nokuti dai vari vanhu hapararamika. Vari vanhu handiachive zvinhu izvi, vanojaja, vane zvavanotaura, asi mandiwanirawo nyasha, zvisina kubatwa neshasha, nevakangwara, makazvitendera kuti zvibatike muupenyu hwangu. Kune mwe life yekuti vanhu vakakona uchitarama kuti wakarongeka. Vanofanira kuti wakatofunda. Vanotoshamisa kuti vabatisi kuti ndinofunda ufunge. Unoita kuti wakafunda so. Vanotoshamisa kuti vaudza so kuti hapana. Ende zvisafiti vandoramba kuti vada kutisimbisa. Aiwa, neingilishi yanorova. Zvinoita. Usina kuti fundei. Unoramba life yegratitude. Zvinoita. Zvokuti vanhu level yavanokuisa ukatozotaura ndovanozvishama grade 7 munhu akavakaipei. Nokuti vanhu vane zvavanofunga kuti ukana waita zvakati unofanira kuti uri palevel yemulife. Yet kune level yaunokugadzikwa nenyasha dzaMwari. Asi kana chengetedzai dzimba idzi, vauri kuti havasi kudzichengetedza, vanotoshingira darika imweni. Vanoshingira simenti. Bali kune mweya unoorwa nefamily yake, ukaendesa murume wake. Iwo wako kusairira uka, isinyaya zvakawanda kuti anozvibata nekudini. Pamwe hana zvekuendesa, nokuti kunodhura. Asi auzvizive. Kunze kubva kudiwe munhu kunodiwa zvine munhu. Unandiwa kubva kwake chete. Kunze kubva havaite zvelava. Havaite izvozvo. Saka uchikati murume wangu handinai baba, hagoni kubata murume wangu mushe saka vakaenda. Wakavana zvekuendesa anomukira kuseni. Ndatimutsipika kunodhura kunze uku. Kumwe kusaenda sezvekuendesa hapana. Boza havangodiwo munhu. Vanoda rent kunze uku. Neanotambira wako haendi zvishoma. Akatoenda yatoongozi. Kana ivo havatombomuda ikoko. But ukaona vane vakaenda so. Asi kana muda kurongeka. Kana auya pamba so, anobidirwa, anokiswa. Unokisa sei munasika uye? Usaka manusa anopiwa so, asi valid man. Unohabda murume wako unokiswa, unohabda munhu adzoka. Mamunotsa ashande.
Antuda Jesu aushedza Lazaro akafa nokuti kana atourayiwa nemishonga kudzoka pantuda simba ya Kristu kuti adzoke. Manotesa wakapiwa asenze. Antopinda zvikwereti munhu kuenda kudzoka zvakaoma. Yet we judge others. Ukati ubvise mweya wokuchinya wokutarisira umwe pasi wokujaja vamwe. Ungoti asi Mwari makandiwanirawo nyasha, hama dzangu dziwanirewo nyasha. Iva nemwoyo neupenyu hwamwe vako. Ungakuyanguya kwana naye? Vadzidzi vaJesu vatatu paMount of Transfiguration vakaona zvisina kuonekwa navamwe 9 vasaudza zvisine gomo. Kana vakufamba vachiparidza mari dzavo dzakasiyana by grace kwete nekungwara. Kana mumwe akuparidza Peter, James and John vanoti Elijah ndakamuona, Moses ndakamuona achibwinya naKristu pagomo. Vamwe 9 vanenge vakabata shaya kuti akomana tese takadanwa bata malevels akaipa. Saka nari Peter anenda kudza vamwe 9 so kuti ukaitawo serious unoona levels atoona. Yet it was by grace because Jesus chose the 3 kuti aende patop of the mountain now. Pamwe pacho kusarudzwaona Mwari. Kwete kuti ndine zvandakaita zviri too serious. It's just by His grace. Ndiye akandisarudza akandiwanira nyasha. Burura handina chimwe chandogona kuchinyira, ndogona kuencourage kuti His grace is sufficient. Ndakao chinotsvaka ane nyasha zhinji. Haakusiya wakadaro. Chandichengeta hakusi kuzvibata nekugona inyasha. Zvaitawo mwangu ndaitawo but wakandijengesa. Nyasha dzawanirwa Zakeyo uri mupfupi kudaro weida kumba naJesu, varefu vasina kuenda naye. Usanyepera zvakawanda. Vaudze kuti ndakaonekwa handina kumuona. Sakunyepota tine patinozokutaimira so unototi hadaringe panapa. Ausakukachiva chinhu sometimes ndinakireditika unoita so. Zakeyo agonosara kuparidzira vanhu 3 ways how to attract Jesus in your house. Saka makapfupika dzikamai. Makatoonekwa musiri makamuona. Bhabharo Jesu akasvika ipapo akataridza mudenga akaona Zakeyo akaturuka. Kuratidza kana makaonekwa musanyepe kuti ndimakamuona. Unotinyorera bhuku pana 3 ways to attract you. Manotsi atinopiwa haashandi, tine tichinyeperana. Manotsi chaiwo anoshanda. His grace is sufficient. Mukuru mukawanirwa nyasha munoita sekunge makarongeka dziri nyasha dzakurongerai. Ukawanirwa nyasha unoita sekunge una mastere kune zvaunogona. Gamba kune vakamuukira kuseri. Unonamata sei unoparidza everyday zvinhu zvakaoma izvi. Unoitira kupima prayers. Why? Because vanhu vane belief yekuti pane zvaunochiita zvota zvinhu zviitike. I know human effort iriko but the grace of God is the key. Ukaita nesimba rako pasina nyasha maresults anokushoka. Saka uchiona kuti mumwe anenge akafunda mapepa aripo haashandi. Tinotomushaisa basa ari kudzi nekampani yacho hatigone kukubhadhara wakanyanya kudzidza. Mweya usapinda basa ukakubata unotadza kupindira kufunda kwacho. Masoro kuzoti hatigone kukubhadhara kugavhmendi inozotisunga. Saka unoita rovha rakaremekedzwa kuti akubhadhari. Tine mukomana naye ngoshanda naye kuindustry. Aita sekuti ane munyama so chagari pari. Pese pakaitika nyaya ndakapedzera kuda mukambani yakabachinjatira. Ndobva afunga kuti ngandimbokasikawo nyaya ipere. Aifati iri pamunonoka nekukasika. Painonoka pese kubuda izvi yakasara arimo saka ndiyakatora zvinhu. Musi wakakasika. Saka zvinhu takasiya zviripo uyo amukira ndiyatora. Hauna chaunokupana kana pasina nyasha dzaMwari. Pese paunotiraya hauna zvaurikuita. Pese paunoisa shungu nekutiraya. The devil respects the effort.
anorespekta grace. Saka wana Jesu pagwara Lazaro akamumira akati Lazaro buda. Imagine ndiri ndanamatira kuti chakafa chibude. Prayer ndairova ipapo. Because it was so easy. Lazarus come out. Ndiri ndaideclare. Ndaida nendini. Ndaitiwa bvumbo sunze wana. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Amadzambo tikaremekedza nyasha dzaMwari pamusoro pezvese dzikaerera muupenyu hwedu tinoachieve without much sweat, just by His grace. Kune zvinobhadharwa nevamwe Mwari zvaanogona kukupa pachena. Nemaslota ndinoparidza kuredhiyo. Slote kuredhiyo kana uchiida iwe uchida kuita unoparidza. Just for 30 minutes, 1,500 years. 30 minutes. Kune vanokutsvaga mukana iwe vachida vachibhadhara vachiita. By grace nini kutsvagwawo. Zvandinoita mahara zvinowa kuti zvinodhura zvisingaiti. Grace is sufficient. Mota ndatanga kudriva 2014. Ndakapedza kuparidza pana first. Ndaifamba netsoko kuenda kutaura muparidza. Ndapedza kuparidza pane kurumanga akamireko pakandibvunza kuti ndifuna kudzokera sei kumba. Uzazi tsoka zvinonyadzisa. Ndangoti achenda kupa pagano ndopinda kombi ndoita kumba. Svanzai wahandi ikasi kutotenga mota mende kumba. Oza mota inodhura yes, but ndakatenga munhu masi. Oza ndasonga munhu akurota. Kurota. So easy. I want to take a mota bazera pamende. As easy as that. Ukafunga kuti mota. Kwanza unajitani basira watitenga uyenje. Zvinotopindira nazo. Kana murume panakada kunama, ndakazosoma ili yanofana ndinamatira. Ndinamatira na utekera munhu. Ndenda ndichicha kukawa ndinamatira futi. It's too much. Akaita zvinhu so easy. Ikatotengwa ipa masati wajapinda mutawo netsoka ndamva kupandichidzaiva. Ende kana watombinga pa 2 minutes pane chitumanya mfumo yesu. Chitosvika kumba ndamvura gate ndakadza bhero ndadovhura bhero. Ndakamuudza ndikakomora unoita dzungu kachona. Otokangana kuti Thomas. Mwana kuti vakavhura gate ndikapinda muya dzadzimira kunze dzimotikari yangu. Ndikati Ndakatoza dzande kumusha asati ageza munogezera imota yedu. Munogezera kumusha. Thomas achibata. Akati my Lord, my God. Iwe ndinamatofanira kuti Mwari kufai. Zvanosangana nazvo muupenyu andazvizvi zvandakataurira asi Mwari kufai. Amen. Unaziva kuti Mwari pavanotanga kunyengerera Jona vane simba rekutuma umwe munhu. Mwari apererwe. But pane vanosvika sekuti anoita kunyengerera profita arikuita nawo. Mwari vaigona kumumutsa mumwe munhu kana Jona achiita nawo. But Mwari vakaita sekuti vakunyengerera Jona kusvika aenda. Pamwe pacho mbona tsitsi dzaMwari kuwanda kwadzo. Mwari vanogona kumutsa mumwe munhu. Mwari vanogona kuita zvinhu nomumwe munhu. But vanovavarira iwewe. Unozati Mwari vakada kuita chinhu kereke yavo pachechi yavo vanogona kumutsa umwe munhu anozviita kwete chechi yese Mwari anozviita. But pamwe pacho Mwari vanoda kuti uwane mukana wekuti uropafadzwe. Mwari vaigona kushanda nevamwe vanhu kwete nini wakatora kubhawa. Kubible college, Bible school kwakazara vanhu vanga vari ready kuparidza Kristu. But Mwari vakauya kusiti kwananga ndiri vakati tsaroendai munorova. Usati pandakadano ni Bible school kwakusina mafundisi vanga vatopedza vanga varipo. But Mwari vaite vajamba proto vatsara imi magraduate ngomera ndatsara mborova. That's the grace of God. Kune vanotozvida zvokuparidza izvi. Inini akandida ndikaparidza. Amen. Kuna anozvishingaira achinamata achitira makomo, that's good. But kune dzimwe grace dzekuti zvakadza kubatwa nevamwe iwo unazvo. Ende vamwe vacho ukavavheta ukavatarisa they are better than you in every
vakarongeka vakanaka vakadzidza havana kuachiva zvavakuachiva. Ukavatarisa wega unotoona anenge Mwari paakaitira Nyasha mukadzi anonzi Leah. Nyasha dzaLeah dziri very strange. Leah ari kuroorwa ahead of mumwe wake akanaka. Rachel anga akanaka kupinda Leah, but Jacob paakaya kuzoroora zvati ava manheru akapihwa munhu asiri, akazviona mangwana nekuti munhu asiri. But Nyasha dzina Leah ndedzekuti kana azisona kuti asiri haacharambika. Saka kana rimwe marriage imusasema na Mwari nokuti mumakona kana chikudzo kuti unaenda but makutotembera makutenda mesa uchaenda. Iyo mapromise kuti unaenda usatambe nawo dzesitore yesakaitopaya. But zapedza kudaro mwana unongodzichuna sokuti unaenda mesa. Pakarorwa asiri. Muri ikatokura akachembera vese nemunhu ari kuti wandipa asiri. Mumeji kune marigreta arimo. Mwana aitota kumana ndakabaiza. Kubaiza koko kuchitembera nekubaiza. Zviri paisa waita mukadzi kana murume. Papa nenda kamanya. Mukumanya imo makutomanya mesa. Mwari ada zvake. Liyanoita mai guru kune munhu akanaka. Zvokuti akanaka aibvunza wacho akati shatei ndino unazodzimba dziri sei. Imagine kuti murume mangwana kusena mukati kuti munhu wamutipa tati yacho haisi. Mumba machembera mese netaibisiri. Mwari akafunga kuropafadza Leah. Saka chandoziva Leah hafanira kuchinyira munin'ina wake nyangwe apinda ahead 7 years marriage. Why? Nekuti chaita kuti uroorwe Jacob haana kuinga iwewe, akainga wasina kuroora. Saka waroorerwa relationship yako nemunin'ina kwete yako nemurume, nokuti uri sister, you are related. Ukangoziva kuti zvaitwa izvi haisi nyaya yangu, ini handiqualify, havatombondidi. Ukangoedza ndotoonekwa kuti uyu haana kufunda, unasati right, ndiradzidzwa Nyasha. Basa kwaunoshanda iwewe, zvikangonzi next week munhu uya nemapepa ako kubva papayment kusvika pacertificate, wega unozvati finish. Unototaura wega uchipepa finish. Haudi process, unozvati zvavharana. Chinoitwa kuti vambokanga vanobvunza nyaya yacho, kuna Mwari akangotisiyawo munhu wangu asiri. Asi nyaya dzacho ndinomuudza kuti chichitaurwa so. Vari kuenda June, vari kuenda June, ayo vari kuenda December. Madheti wayo haasi kuchinjwa newe. Mwari vakazviignore, panoenda munhu. Asi kuba kwako pane unhu aneno mwanyengetedza kuti aibvisa kupero. Thomas, Nyasha. Azvitiro munhu wese wese. Kuna akangorangarirwa nenyasha dzaMwari. But ukaona munhu wako ari kukundikana, musimbise, munyengetererewo. We are a family. Simba fellowship nderekugona kushuya uende kumira sehama tichinamatana. Pane zvimwe zvinoitika muupenyu hwangu ndinotoziva kuti haisi nyaya yangu, kune vanotondinamatirawo. Kune vanotopinda mupuraya vachiti Mwari rangarewo Evangelist Muparinga. Saka kune zvimwe zvinoitika zvanokuita zvatuka pamwe kurongeka. Lot kupona kwako muSodom. Nyaya yeSodom neGomora yakatambira pamba paLot yakaziviswa Abrahamu naMwari. Mwari vakapfuura nekuba kwaAbhurahamu vakamutaurira kuti handingavanzira Abrahamu zvinoda kuita muSodom. Abrahamu ndobva aita intercede on behalf of Sodom. Akati Mwari ko mukawana vanhu 50, ko mukawana 40, mukawana 30, mukawana 10 ishe. There was an intercessor behind Sodom issue. Samuti ukaona vabuda haisine kuti wakangwara. Kuna Abrahamu anegotiate nedenga on your behalf. Some people tinokanga kuti kune vanhu vanotinyengeterera. James akatakurwa musoro naHerod. Peter chechi ikamunamatira akabuda. Saka Peter usazotinyepera kuti sakashana naJames kuti tine grace dzatinadzo makanamatirwa tsana. Church yakanamatira Peter. Iyo chechi inoibrema kushanda.
chechi ile ina matendo shanga mpita asafe yakati kuna matendo James mweyo kusaruzana kanali wewe mpita abantu batona mata kanali James dio au sasa mchechi mteshikwata vanhu vese vane wao akasuka akataura hivi nisina musoro vanoti powerful vipita kana ari James kana akadile kana akadi anongoti adaira baba ndivasimuka mune zvikwata church yakana matida Peter pana James anga iri quiet mweyo kusanza yo Peter kana wakuda manje mona kupukura chitoro chokwadi noti Peter zanzi akatokudiswa mujera anga akarara kwete was prayerful anga akarara akamuzwaningiro zitano kudai nende akarara zvaitika wakarara wakabutswa wakarara udoti nyepiro tongwa wangu arangwashira wamuchechi nonga kupupura manje kuti kana tiri mujera tite zvokutamba tete chideclare tirimo saka mama akarara ino. So by the grace of God kana nyasha wadzinzwisisa ahudade chii chaungadade nazvo runakwe enda panze uone vasina kurohwa enda unoona vari kutambudzika muupenyu. For some of them they are educated, they are intelligent, they are connected, and things are not working. Hapana chaunofana kudada nacho inyasha pawabva iwewe uchikudarika pana atotsikwa ipapo time difference yakonzerwa negrace but wadarika nepakutouraisa chakupa kunyenyeredzwa nezviri kukuwadza vamwe ndiye ari kukuchengeta hausi kuzvichengeta. Zvakamukirwa kuseri zvikatadza kubatika vemasikati vakazvibata zvakapotswa negraduate grade 7 rikazvibata grade 7 kana rabata rada kutsanangurwa zvokunyepa manje ndakazonyorera because life ufana kurongeka tsana ndimi Thomas mangubatiswawo ndoto kudzora side pamwe kuti wakakubatiswawo wewe chanya wakabatiswawo waiva kaimba waidrive mota wairorwa iwe wakabatiswawo hapana chokuchinjirana tese takamubatiswawo inyasha. I want us to pray. My prayer and your prayer to thank God for His grace. Also, we can take a 1 minute prayer. You can tell them how to marry that did when Nyasha DzaMwari. Makaka kanidodalika kamukose. Utera wangu wose. Mukandipa kurarama mazuva akaoma makudai nyika yore makudai. Ndazvinzwa ine ndazvitenda kuti idzi ndidzo dzinonzi nyasha. We want to make a prayer of thanksgiving, thanking God for His grace. It's all about His grace. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. That did what Nyasha DzaMwari. Makaranga Roma. Lepa makandi visa, lepa makandi tora. Mukusangwara, mukusagona, mukusarongeka. Nakupa imbi mangwana ni alo. Father, I thank you for your grace. I thank you for your grace. I thank you, Lord Jesus, for your grace. I thank you, my Father, for your grace. Ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha mwana, ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha DzaMwari. Uneo uwele wa nyama yangu mwana, makandipa kurarama, makandipa a second chance. Zvakauraya vazhinji mukati memigwagwa yatinofamba baba, makazara maaccidents, makazara robbery, kubirwa nekupondwa, vana misikanzi vakutora zvinodhaka, makarangarira vana vangu Mwari. Ndezvenyasha dzenyu bedzi Mwari wangu. Thank you, Lord, for your grace. Kuroorwa kwemwanasikana wangu Mwari, that's your grace. Mumazuva ekuabuswa kwevanasikana makatendera baba wanano kumwanasikana wangu. Mumazuva ekubata nekumwa zvinodhaka nyangwe kuvanakomana makandichengetera muchaya wangu.
mumazuva ekuti ana baba vanosiya mhuri dzavo vachienda kwavanoenda, Mwari makachengeta wano yangu. Ndakupa imbiri mucheno. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. It does not nyasha. Ndakabatiswa zvakatadza kubatwa nevamwe. Makandibatisa muchato wakatadzwa nevanhu vakarongeka. Makandipa motokari yakatadza kutengwa nevanoenda kubasa. Mwari makandiwanira nyasha, makandiwanira nyasha. Mangwanani anokudzwa baba wangu. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. I give you all the glory. I give you all the praise. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Nakutenda ine nyasha. Nakutenda ine nyasha. Nakutenda ine nyasha. Hakusikugona. Hakusikungwara. Asikuti muri Mwari unozviratidza. Yeni makaburukira kuna Thomas. Mukati chibata. Takabata zvisingabati kwenye zera redu. Takabata zvisingabati kwenye kufunga kwedu. Makandiwanira nyasha muchene. Ndakupa imbiri mangwanani ano Mwari wangu. Ndakulemekedzai mangwanani ano Jehovah. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. Mwari munokanganwira. Mwari munokanganwira. Vasingakodzere baba. Makavapa nyasha. Vasingakodzere muchene. Makavawanira nyasha. Zvakatadzikwa nevakamukira mangwanani. Zvakatadzikwa nevakananga vakangwara. Mwari makandiitira. Mangwanani nomunamato wangu baba. Dewe kukutendai Jehova. Ndakutendai muchene, ndakutendai baba. Yavasata la bosha. Bentere boshia tatara bosianda. Mante balando roboshia kakarika dae. Mente barando roboshigeta. Yabazayande leboshaligata. Mente baradia sakonta bayande. It does not nyasha. It does not nyasha Mwari wangu. Mukusagona, mukusangwara. It don't nyasha tabangara taritza kuwa na wenyu. Bakaburukira kuna Thomas mukati chibata. Tine zvatabata mari. Tine mari dzatabata. Tine wanano dzatapinda. Tine michato yatapinda. Tine mabusiness atatanga. Munyika yavatorwa Mwari. Matisingadiwe, matisingagamuchirwe. Matitendera kurarama. Matitendera baba munyika yavatorwa. Vanhu vachipupura nemiromo yavo. Kuti apagarike, vachipupura nemiromo yavo. Kuti azviitike. Asi maratidza nyasha. Maratidza nyasha. Maratidza nyasha. Munyika yautorwa Mwari wangu. Yapupura nyasha dzenyu. Mazviita baba, mazviita muchene. Muzita ra Jesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Tigare pasi, Mwari wakuitira nyasha zvikuru. Mwari wakuropafadzei, Mwari wakugonesei. Muromo wako ngaupupure uye nekutenda kuti Mwari maitei nenyasha. Ndaiti zvimwe maconnections. Ndaiti zvimwe kudzidza kwangu. Ndaiti dzimwe nguva kungwara kwangu. Ndaiti dzimwe nguva runako rwangu. Asi Mwari mandichengeta. Maratidza kuti naThomas unogona kuzvibata. Zvatadzwa kubatwa nevanomukira vakangwara. Mazvitendera muupenyu wangu. Don't take mercy or grace for granted. Thank God for his mercy. Tenda Mwari nenyasha. Hazvisi nyore. Ukabvunza vari kukundikana. Hazive kuti inyope. Some they try so hard. Vamwe vakatovimbika vanosangana nevanhu vasingarevesi. Unojaja munhu nhasi kuti uri single mother, unojaja munhu nhasi. Munhu aitozvibata akasangana netsotsi raasikarevesi. Pray for your sister, pray for your brother. Kana waonirwa nyasha, ukaziva kuti inyasha, haugone kudada. You become humble. Grace is the only thing that can humble you when you understand and know the grace of God. Ufunge zvatadzwa neshasha izvi. Ukatasa life yako nevari kukundikana. Vamwe vari kukundikana, they are better than you. Pama qualifications. But they are just unfortunate. Dzimwe nguva vanogona kushandira munhu asingatende, asingagone kuvabhadhara. When I preach about grace, inflection of my life,
It challenges me so much. Pandakabviswa kwaakanditora dai asiri Mwari. Zvakauraya vamwe dai asiri Mwari. Zvanetsa vamwe dai asiri Mwari. Zvaitika muupenyu hwevana vevamwe nezvaitirwa nyangwe nevana vangu dai asiri Mwari. Hazvaitika. Hama dzangu ndingainzorere nguva Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Please be humble. Don't boast. Usachinyira vamwe, usadada zvavo. Do you know what? As you don't want to lose whatever you have by boasting. Increase, you know, when you become humble and thank God. Kuzvitutumadza nekuzvirumbidza nekuzviti ndinogona ndinoita izvi. Mwari vakasunduruka kugona kwapa kureve chinhu. Kugona handiko kune results. Kugona kusiko kune results. Dai waibvunza vanhu vakasapota bhora. Kune imwe timu inogona so inodiwa nevanhu inongorohwa. Vanoiti chimachete. Kugona kwacho kunenge hakuchaita. Zvinoita kuti varamba vachisapota. Inovagonera, but kugona is not enough when the grace is not available. Mwari vakuitire nyasha. Ndakamaka mani nyungu saka ndapedzisa ndichidaro. God bless you. Tinotenda ngatizorewe nguva